Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So you guys, nhasi ndauya neimwe yenyaya yedziri kupisa, nyaya yaMambo Dhuterere. So Mambo Dhuterere is expected to have fled from his matrimonial home kwaaigara kana kuti kwaanogara nemukadzi wake. Mambo Dhuterere ari kunzi abva ikoko akasiya mukadzi nevana 4. Mukadzi ari kunzi akazvitakura. So nyaya iri kunetsa iri kunzi kubva paitika issue yenyaya dzemota iya. Nyaya haina kuzombobvira yanyatsokugadzirika zvakanaka. So Mambo Dhuterere vari kuti vari kumboda mweya wekufema kana kuti vari kumboda space yekuti vagone kumbonoita sort out musoro wavo nepfungwa dzavo kuti ndangariro dzite shoma. Saka you guys, a lot of people are commenting about that issue. Vanhu vakawanda vari kutaura zvakawanda. Since you know that Mambo Dhuterere is that person anoimba nzimbo dzine chekuita nekuvakwa kwedzimba, kuti varume vasaputse dzimba, varume ngavagare mudzimba vachichengeta mhuri dzavo, now akunzi asiya mhuri achienda kunogara kwake ega. So a lot of people commented vachitaura zvavanoda, vamwe vachiti kana ndimi Manuere, vamwe vakati ko masiya musha shuwa here masiya musha muchinotera ponzi. Zvakataurwa zvakawanda. As you all know kuti Dhuterere has a lot to say about nyaya dzevanhu. Dhuterere seems as if ane zvaakambotaura pamusoro penyaya yana Mambo Dhuterere, but vanhu havana kuda kumuteerera, vanhu vakamuignore, but now zvaakuitika. So we move on to Ngwere. Nyaya yaNgwere had a scandal last week. Sometime last week akatadza kukwira ndege achinzi anzati ndarota ndege yaputika, so handisi kukwanisa kuti nditese ndikwire. Nyaya ikatenderera Ngwere achinzi hazvisina kumirira zvakanaka mukomana nemapromota, because vanga vabvisa mari dzakawanda vachida kumukwidza ndege kuti aende kunopefoma, but mukomana haana kuita se haana kukwira ndege. So Silent Killer akazouyawo neside rake of the story achitsanangura zvakaitika, kana kuti achinyatsotseketudza kuti aiwa, inini makangonzwawo side rapromota, korangu makarinzwa here? Hanzi naSilent Killer anga asina kupiwa mari yakakwana kana kuti yavakatenderana. Akati nini handisi mwana mudiki anongonakidzwa nekukwira ndege nekudzoka. If taita agreement panyaya dzemari, ngatingopedzerana masports tobva taita se tobva tatopedzerana. And one of the influential people akazokomenta panyaya iyi ndivamutarisi vachiti a lot of people, they seem to not understand Silent Killer. He is a very professional artist, but anongoda munhu anomunzwisisa. Vese vanotaura Shona promoter naSilent Killer, but Shona dzavo dzavanotaura dzakasiyana, havana kunzwisisana panyaya yepa nhau dzemari. Thank you so much for watching. Like, comment, subscribe.